For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe. Vatariri Sly Media TV tinokuchingamidzai pano pane penyuro yatekeshera nenyika yose pa TV yenyika yeZimbabwe. Tiri kukupai update yezviri kuitika kana kuti patasvika nenyaya yemhuri yokwa Nyamakura avo vakaponderwa mwana wavo anonziwo Pondai Nyamakura kuzumba maramba pfungwe kwatakasvika tichienda kunotapa nawo kuti tinzwe kuti zvakafamba sei. Kune vachiri kutotanga kunzwa nyaya iyi, nyaya yakafamba sekudai izvi: Pondai akapondwa achipomerwa mhosva yokunge achitsveta mukadzi wasekuru vake. Sekuru vake vanonziwo Tsikai Godhi Kambarame. Sekuru vachizoziva nyaya iyi yekuti muzukuru ari kunyenga mukadzi wangu anonziye Perseverance Chiwashira Kambarame, vakazomufurira mudzimai wavo kuti mubvume tione kuti ada kuzosvika papi. Pavakazomuwirirana naye kuti aiwa uya uzondiona, iyi yakanga yaplani yakanga yaitwa pamwachete na Perseverance nemurume wake Tsikai Godhi Kambarame. Achibva vamutrepa kuti auye kumba pamusha pavo paAkambarame, vakazomuvharira mumba ndokumurova zvekumurova zvezve, vakamusunga mbira dzakondo vachibatsirana nemunin'ina wake anonziye Costa Kambarame akamubatsira kumusunga. Anoti handina hangu kumurova asi ndakabatsirana namukoma wangu Tsikai kuti ndimusunge. Takaita naye hurukuro zvekare iye Costa aripo ipapapa. Ivo ambuya Perseverance vakanga vachidiwa naPondai achiti, ambuya ndoda kuti nyaya yatiri kuita pakati pedu hapana anofanira kuiziva, uyezve ndoda kuti ndikuzivisei kuti ndoda kukupai mwana, mukurumidze kuita mwana sekuti ndiri kuziva sekuru wangu vane dambudziko kana kusapa pamuviri kuvanhu vechikadzi. Ndo kutsvechera kwaaita kuti saka ngatiitei madhiri edu pasina anoziva. Zvisinei, Pondai akazobatwa ndokutrepwa ndokubva azorohwa zvakaipisisa zvakaitika uri musi wa3, achibva arara usiku hwese achirohwa, achibva azoshaya musi wa4. Mukoma wake Chenjerai watakataura naye svondo rakapera anoti iye anonzi Chenjerai Nyamakura anoti iye Pondai akafa nekurohwa nemavanga akanga achirohwa pasikarudzi yake. Izvi ndo zvakazoita kuti azosvika pakuparara. Kuri kutaura kwa Chenjerai Nyamakura anova ndo mukoma wake. Tinoda kuti tizokupai update tichitaura naiye Chenjerai tichinzwa kuti patakabvako isusu takabva postmortem isati yaitwa zvave papi, asi iye zvinezve nhasi uno ndoda kukupai audio phone call yakaitwa naTsikai Godhi Kambarame. Akasunga Pondai Nyamakura achifonera munin'ina wake anonziye Bothwell Nyamakura, mudiki kuna Pondai, achimuudza kuti mukoma wako tinaye pano, tiri kumuzvambaradza, tiri kumukiya, anga auya kuzoita bonde nemukadzi wangu. Regai titange nekunzwa izwi raPondai rekupedzisira
pamwachete zvekare naTsikai ari parunhare achifonera bottle, ndiye watiri kutanga naye. Tozonzwawo iye Pondai achitaura, rinova ndo izwi rekupedzisira raPondai kumunzwa achiri mupenyu. Hakunazve akazombunzwa izwi irori, zvikuru sei kuhama dzake. Regai tinzwe Tsikai ari parunhare achitaura naBottle Nyamakura. Ndinonyenga mukadzi wangu achindaridza mameseji tichimurekodha makozi handidika Pondai nanhasi makozi achi marecording koazo achitinawo mufoni. Pondai nhasi bvatore nemukadzi wangu kuti ndikuya kunorara shamwari handidika ine bvatore namadhamu ndakati iwewe ita musikiri Joshua mukoma wako auya Joshua bapinda umba babvisa bhurugwa rake bvasorwa nependi kuti achipinda mugumbezi Pondai ndopatasvika tamubata andikuona mukoma wako tambomutemamise mbijana saka ezinezi tinaye pano pamba apa takatomusunga izvozvi tatinawo izvezvi saka pakashata saka tichiti taura naye taura nebhotoro esipozi alonkuonese vashanda mhepo mupanhanga koenda ndingaitopa kumarugara kumai manje so pangoitikawo mistake munini ko zvafamba sei pangoitika mistake mhepo munina wangu anzwai taurana nasekuru makanganisa taurana nasekuru zvakanaka makanganisa chokwadi munina ndosaka ndinawo taurana zvakanaka makanganisa zvisingaite kuti zvekunyepa pa aiwa chokwadi moyo aunaka zvinonyadzisa aiwa chokwadi takanganisa bhotoro sekuru wakadzi waperere nemuzukuru wakadzi ari maopo sekuru zvinoita mukadzi ari onestika anoti akaudzwa meseji achipimbwa so anodza murume wake sezvaita mukadzi wangu takatresa takatiri pamwe chete mukadzi wangu so ndozvikuitika takasvika takabata mukoma wako zvokuti mukadzi wangu inge riri benzika tasore nhasi apa akatota ndatokupa mwana inoda kupa mwana bhozi murume wako haana chari kugona kana ndiyo ukaukamawo chete zvisirizo sekuru tokumbira regerero sekuru pakashata sekuru alright dazviitira mwe munhu asirini yasinezwa demo here zvose aiswa demo sewa aitouraya wozi mukoma wako auraya kunoku but ezvinezvi tikumuranga semurangiro wedu isusu tinokwanisa hatingazourayana kana kubatirana matemo but tinoda kuti muzukuru wedu azikura achembera achiziva kuti mukadzi wemunhu hanyengwe zvishuwa sekuru aiwa muzukuru wenyu sekuru munoranga munowirirana nemuzukuru wenyu muzukuru wenyu sekuru munoona zvamunoitirana rega timbopedzerana naye tione kuti ari kuti chii alright. Ndiro izwi rekupedzisira raPondai paakanga akabatwa nasekuru vake Tsikai, akasungwa mbira dzakondo maoko nemakumbo netambo asina kupfeka, achizvambaradzwa sekutaura kwavari kuita muaudio iyoyo. Munowanzwa vachidza kuti toda kumbomuranga achitaura kuti anga auya kuzoita bonde nemukadzi wangu. Ndo izwi rekupedzisira raPondai. Apa tichinzwawo zvekare Tsikai achikurukura nevazukuru vake, kana kuti muzukuru wake anonzi Bottle, munin'ina waPondai. Pondai takazosiya isusu paye musi wechina manheru achinzi postmortem ichazoitwa musi wa11 February. Tichibva tazobva isusu veSlyMedia TV, regai tinzwe update yekuti zvakasara zvikamira sei, nekuti paive nemakakatanwa achipfungidzirwa kunzi pachatorwa mutumbi wemunhu ari mubhokisi vagonomutsveta kumba kwaakambarami ikoko. Regai tinzwe kuti takasiya vakashatirwa
zvekushatirwa zviya hama dzapondai regai tinzwe kuti chii chakazoitika patakabvako isusu veSly Media TV. Ndinotanga nekuchingamidza Mukoma Chenjerai, vanova ndiye mukoma waPondai vanonziwo Chenjerai Nyamakura, kuti vatipe update yataita navo parunhare. Muri yeZimbabwe tiri kuuya kwamuri masikati ano aya kuti tikupei update yemukomana uye wekuuzumba marambapfungwe anonzi Pondai Nyamakura, uyo akapondwa navasekuru vake vanonzi Tsikai Godhi Kambarami, uyo zvekare vari murume wambuya vanonzi Perseverance Chiwashira Kambarami. Iye zvinezvi ndina Mukoma Chenjerai vamakamboona tichikurukura paya paSly Media TV. Mukoma Chenjerai Nyamakura vari mukoma waPondai, kuti vatipe update zviya patakabvako musi wechina. Takasiya vachitaura zvekuti mutumbi wanga usati wachengetwa, saka tatiregai tinzwe kuti pari zvinezvi zvakazosara zvikamira sei kubva musi wechina watakabva manheru. Mukoma Chenjerai tokugamuchirai zvakare paSly Media TV. Notenda munhu waMwari. Ini vachaita Mukoma Chenjerai mukutaura naye. Tinotenda. Makasarawo zvakanaka here paya patakasiya muri parufu rwemunin'ina wenyu Pondai? Takasara iri mune zvakanaka, hatina kana biti kana mheremhere yatakaita. Takangotedzera mutemo sekufamba kwatakanga taita tiri mukati memutemo. Takawedza munin'ina iri mune zvakanaka, hatina hedu chimwe chinhu chatakakwanisa kuita kusvika pari nhasi. Takangozvinyararira, takangogarawo tiri mukati memutauro kwedu. Naika. Paya tinoziva kuti postmortem yakanga yataurwa zvemazuva ari kure. Chii chakazosara chichizoitika? Nhau yakaitika nekuchungurudzika nekurwadzikana paita hama neshamwari neruzhinji rweZimbabwe kubvira pakuzikanwa kwomuranda komana iyeyu. Vakati hazigone kuti marizauti ake aende pakanyanya kureba, tinofanira kuti tingozviisa papfupi kuti tinyatsonzwisisa kuti ko chii chakakonzeresa kuti mukomana uyu azenge achiparara saizvozvo, uye tinoda kuziva kuti mushonga here paakapuhwa kuti agonenge achizoparara. Oho, saka pfuurai nyumberi. Postmortem yakaitwa, saka hatina hedu marizauti atakapiwa, but vakangoti beyond. So takaona kuti hatigone kukakavadzana nawo, tida kuti tizive, tigone kunge tichiziva kana kuona, nekuda kuti zvinhu zvakanga zvichitungamirirwa nehurumende. Saka nekudaro takangozvigamuchira zvakadaro, hatizive kuti zvichazofamba sei mushure monge munhu kana achinge hanzi kunotongwa, hatizive kuti vachatongwa vachiti kudii. Tinotenda. Zviri kureva kuti Pondai Nyamakura akazovigwa musi wechingani? Pondai Nyamakura akavigwa musi weSaturday, musi wa7. Tinotenda neupdate yamuri kutipa. Tichibva ikoko patakaita hurukuro tasvika parufu paya takanga tichinzwa kuti vakaponda wacho Tsikai Godhi akanga ari on the run. Ndo mamirira azvichakaita here? Ndizvozvo chaizvo, ndo mamirira azvakaita. Haasati abatwa? Haasati abatwa. Oh. Hongu. Paya tichinzwa hurukuro ichitaurwawo nevamwe vakanga varipo zvauti musi wachona iwoyo wakachengetwa munin'ina wenyu Pondai kumba kwaKambarami achirohwa akanga asiri ega. Pane vamwe here vakauya kuzotorwa zvekare nemapurisa mushure mekunge vambouya bhodhi ichiri pamba kuti vanombonovaferefeta zvekare? Tingangoti usiku hwausvika bhodhi pamusa, ndo usiku hwakabatwa munin'ina waTsikai, akabva aendwa naye kunoferefetwa nanhasi. Tiri kungonzwa nawe ari kunzi achiri mukati mumaoko emapurisa, hatisati taziva hurukuro dziri kukurukurwa ikoko kuti dzakamira sei. Uchiva kuti akatorwa uri musi wechishanu, musi wa6? Oho. Alright. Mukutaurwa kwazvo hakuna kana akazombomuonawo here mumakuhwa ari kungotenderera mukati menharaunda yamugere, zvikuru sei kuzumba ikoko kuno vanhu kumusha kwake? Vamwe vari kuti vakamuona panhakiwa, vamwe vari kutiwo takazomuona achipinda mubhazi muna Mwayera. So apinda muna bhazi muna Mwayera hatizivi kuti akaenda kuHarare
kana takaburukira munzira hazvina anoziva ndizvozvo. Saka makuhwa ari kubuda pamafacebook apa pamasaisai ndeekunyepa kai kunzi akabatwa ako Harare ari kun'anga yaaida kutsvaga mushonga wokutsipika. Hatisati taziva ipapo munhu waMwari, tisati taziva nekuda kuti hapana umwe munhu ari kutipa information yakanasa kwana kuti tinatsoziva kuti zvinhu zvacho zvakamira zvakaita sei. Saka hatisati taane ruzivo charucharuwo watingati tine ruzivo rwakati tiri pamusoro penyaya iyoyo. Saka tiri vanhuwo vari kutongoti kunze tiri kunzwanana nenoti tivabati pamwe chete tinenge titongotiwo zvamunenge manzwawo ikoko. Imwe nguva ndimukwanisa kuti update kuti aiwa shuwa zvinhu zviye zvekutsanangurika ndizvozvo. Alright, tinokubatsirai zvatichaisa tichaisawo pikicha yake paruzhinji kuti vanhu vagoziva kuti uyu munhu ari kutsvagwa nemapurisa nekuda kwokupomerwa mhosva yekuponda Pondai kuZumba. Tinotenda munhu waMwari. Tinoziva patakasvika takanga takurumidza kusvika matare emhuri asati agarwa. Mungatipa update yekuti since muri vanhu vemhuri imwe chete nevekwaKambarami, makazombogara pasi mukataurirana kusvika papi? Hatina kana hurukuro kana imwe chete yatikataurirana kana chimwe chete chekuti tine zvatakamboita pakukanganisika kwakaitika. Hapana chimwe chete kana chakambotaurika sapari zvino. Hatina kana kudare kana kuti kana iwo kuti vauyewo vachiti ngatigarei pasi semhuri tigone kukurukura maringe nekutadza kwatakaita. Havana kusvika pastage iyoyo yekuti vagonenge vachitaura. Asi vazhinji vemhuri yekwaKambarami vakabatana nemi parufu rwaPondai kusvika achengetwa. Musha iyoyo wacho ndo baba vacho naamai vacho vamukaona ivo vaye ndo vakangouya chete. Rumwe ruzhinji rwokudzinga kwavo ikoko hakuna akauya. Alright, takasiyawo zvekare nhingiriki neambuya Perseverance varipo parufu vakaramba muinavo kusvika machengeta Pondai. Vana vakabva vangu musingobva ipo paya. Vakabva vabvawo paya. Vakatobva vangobva ipo paye nekuda kwenyazi. Takangova vakati kuti ndigare pano hazvichaita pada ndogona kuwana zvinondiwana kana ndogona kuurayiwa, asi ndizvi tanga tisina pfungwa idzodzo kana nanhasi hatina pfungwa idzodzo. Ndaika. Aiwa, kazhinji panoitika nyaya dzakadai, kana mutumbi uchinge wasvika mumusha, kana kuti usati wauya, kana kuti paunotorwa kumochari, hapana kana zvishamiso here zvakaitika zvinowanzoitika panharaunda yakadaro yemunhu anenge afa zvisina kunaka, zvakafanana nekuti vanhu kare vaiti tazoona mumvuri wake wazobuda apa. Hamuna kusangana nezvimwe zvakadaro here baba? Ndichikunyepa takusangana nechikazi chakadaro. Hatina kana chatakaona chatingapomere kuti hama yedu yazodai nekudai, kwete hatina zvatakasangana nazo. Ndangobvunza sekuti munhu anenge afa ane shungu kazhinji kacho anowanzodzoka, nofunga nemiwo munombozvinzwa zvichiitika kune dzimwe nharaunda. Zvinoitika munzvimbo dzakawanda zvakanyanya izvo zvinowanika, asi wedu uyu haana kukwanisa kudaro. Takangoti maybe pada huri rake riri ngotenderero kumusha maakaponderwa imomo. Nyaika. Aiwa, tinotenda ikoko hakuna update inopuhwa here kunzi nhasi tanzwa munhu achirongedza maplate, nhasi tamuona achifamba paruvanze, zvakangodaro zvinoyera zviyezvi. Hatisati tasangana nazvo izvozvo waMwari, hatigone kupombera chakaipa pamusoro pechimwe chakaipa, hatisati tasangana nazvo izvozvo. Naika. Kana zviri uzhinji zvokuti zviri kuitika ikoko zvinogona kunge zvichiitika asi vasina vaari kuudza panguva ino. Naika. Tinoziva kuti machifi haawanzonyarara panyaya yakadai, inyaya inenge iri mumaoko mavo. Vane dzidziso yavakazopa here kana kuti zvinoda kuitwa marenge nekudeurwa kwakaitwa ropa mudunhu ravo reuzumba marambapfungwe? Ichokwadi, ndinotenda Mukoma Sly. Tanga tine mupinda wamambo. Mupinda wamambo akavataurira kuti mushure memazuva 3 taviga muri kudikanwa kwamambo. Asi kwamambo kwacho hatisatanzwa hedu information yakabva ikoko kuti tizive kuti vakaenda here kana kuti havasati
Asatani information security zoti vakaenda here. Naika. Asi ndakuimba kuti ndozwa racho rokupedzisira. Naika. Aiwa tinotenda amene kana mune zvimwe zvamuroda kukurukura kumhuri yeZimbabwe kana kuyambirawo mhuri yeZimbabwe maringe nekutadzirana zvikuru sei pari pakati pemhuri zvamakadzidzawo imimi semunhu ave mukuru abve zera kuti vanhu kana vachinge vasangana nechiitiko chakadai ndezvipi zvimwe zvimisikidzo zvavanofanira kuchenjerera kana kutarisisa kana kuongorora? Ndau yandingangodzidzisa kuruzhinji rweZimbabwe ndeyekuti hakuna asingatadze panyika pano. Munhu wese anotadza. Nhau iripo ndeyekuti kana dai ndikanga ndasikopa maona munhu asvika aine nyaya dzaaita kana kuti kukanganisana kwamaita, hamufanirwe kutonga medza, munofanirwa kuenda kuvayanisa vanoita kuti vakugadzirisei kuti nhau dzenyu dzimire mune zvakanaka. Nekuti kudeura ropa hakusiriko kunonzi kupedza nyaya kana kuti kuipa mhosva. Unenge watopara imwe mhosva pamusoro peimwe mhosva. Saka tiri kuti ngatidzorei hasha ruzhinji rweZimbabwe tigone kubatsirisa pamatambudziko atinenge tichisangana nawo. Aiwa tinotenda zvikuru mukoma chenjerai. Tinotenda nokutipa update uye nokutizivisa nokuti atakuonawo zvekare manyepo akubuda paFacebook ekuti akatobatwa iye ningirikini Tsikai amaoko emapurisa zvinova kuti majekesa kuti haasati abatwa munhu achiri kutsvagwa asi akabatwa chete munin'ina wake anonzi Costa. Ichokwadi ndizvo zvochaizvo. Costa ndiye akabatwa, ndiye atiri kuziva kuti ndiye akaenda nemapurisa. Vamwe vese zvimwe zvese zvekutaurwa izvi ngati kunokwati isusu tototi isecond hand information nekuda kwokuti hapana kudzika kwakanasokwana nekuda kwokuti kadai kungokwedza abatwa isusu wacho taitozivisa kunzi mhondi yenyu iye taibata taanaye kuno saka hatisati taudzwa nhau iyoyo. Naika. Aiwa ticharamba tichitaura nemi mukoma chenjerai muchitipa update zvikuru sei nokuti vanhu vazhinji vakamira nemi vari kuchema nemi vanezenge vachida kuzoziva kutiwo mhondi iyi yakazobatwa here, yamaoko emapurisa here, panova ndo panotangira chikamu chekuzorora kwemwanakomana kwemunin'ina wenyu Pondai. Tinotenda munhu waMwari, tinotenda dai zvikagona kumira saizvozvo vakanzi vabatwa zvavo, asi semafungiro angu ndaifunga kuti dai vanga vari vamwe havaigona kuhwanda. Isu tiri vemhuri imwe nguva taigonawo kurerutsa tichidzekeserana kuti ai vakapa ukama ndo ana amai vakatibereka ngavabudirawo pachena zvinotaurirana chero tikaenda kumapurisa ikoko panobvunzwa zvinobvunzwa, asi mutemo wehurumende hatigone kuzoujamba, asi tinenge takuitawo zvokuti kana kuri kuti varerutsirwe vorerutsirwa nekuda kwokuti paukama. Ndizvozvo. Aiwa tinotenda nematauriro enyu akanaka zvikuru. Tinodaira kuti kunyange naivo vekwana sekuru Kambarame vachanzwa kukurukura kwenyu nekuti isusu tisu wasahwira ari pakati ari kutora mashoko. Pamwe ndingazodawo zoti muzondipawo foni yababa vaKambarame kuti tigozonzwawo kusaiti kwavo kuti vari kufungei maringe nezvakaitwa nemwanakomana wavo Tsikai. Pamwachete naCosta tinzwe kuti vari kuronga sei kuti vafambe, kuti nhanho dzipi dzavari kuita kuti vauye kwamuri muzogara pamwachete muchitaura sekutaura kwamuri kuita. Ndinobva ndada kuti ruregerero handina hangu nhamba dzavo, ende panguva ine kana kuti ndigone kusvika pamba pavo pacho handitokwanisi nekuda kwokuti imwe nguva sezvoti tichivanyangadziwa zvikuru ndinogona kuzononyangadza futi ndikasvika futi pakupondwa, saka handitandane nemukana wekuti ndigone nge ndichisvika padyo nawo. Aiwa tichaitawo tsvakurudzo yedu isusu sevatori venhau kuti tione kuti tingavasvikirawo sei uye nhamba dzavo tingadziwana sei. Regai nditore mukana uno wokukutendai uye isusu veSlyMedia TV tiri kuramba chingoti Mwari ngaakuzorodzei uye Mwari ngaarambe achidzikisa hasha dzinouya nekuda kwekukanganisirwa sekutaura kwamaita. Ndinotarisa kuti mweya mutsvene ari kubata mukati menyu nokuti maapa nechimwe chinhano chakasiyana nechatakambokuonai muri musi wa6 makanga muchiratidza kuti zvechokwadi shungu dziri mumamuri, asi iye zvinezvi ndiri kuona kuti maapa chikero chokuti chero vanhu vakauya vachitaurirana nemi munokwanisa kunzwanana musingatungamidze hasha dzekutadzirwa pamberi. Ndizvozvo munhu waMwari, ndizvo zvazvairitaizva hatina hedu zvimwe zvinhu zvatingati tinazvo zvinhu ngange zvichiti zviringa. Imvura yarasika kana mvura yarasika haidhorete, saka naizvozvo hakuna anokwanisa kumutsa munhu afa atofa
takutoita way forward tienda kumberi kuti mhuri dzake dzaakasiya ndodzichengetavo sei, tingadzibatsire sei kuti dzigone kuenda mberi kana dzigone kubudirira zvimwe panhau yedzidzo, tinokwanisa here kuvapusha kuenda kumberi. Takangotarisawo kuti dzidzo mhuri dzatakasiyirwa neakatisiya. Mhuri dzamuri kutaura mhuri yaPondai? Vana vaPondai. Oh yes. Pondai akasiya vana vangani? Akasiya vana vatatu. Vatatu? Vari mumusha menyu imomo here, kana kuti vari kuna vana amai vavo, kana kuti amai vanga vari mumusha menyu imomo? Vanga vakasiyana zvavo naamai, asi inowoza kuti chinhu chese chinenge charema mudzimai anotouya kuna baba kuti baba todii, kurazikana naizvozvi naipapa zvazviri izvozvi. Pane mukuru aripo pamusha, mukuru iyeyo tikutarisira kuti ane zvakawanda zvaanga akatarisira kubva kuna baba wake kuti anga achiitirwa, uye mwana atanga takatarisira kuti muendese kuVTC kuti aendewo kunoitawo makosi aanokwanisa kunge achiita, zvinokwanisa kuti agonewo kuzobatsirana nevanin'ina vake. Nhaika akura zvakadii mukomana ada kuenda kuVTC? Akapedza chikoro form 4? Ane 16 years. Ane 16 years. Alright, vamwe vacho munoziva mazera acho, makore acho, kuti mhuri yeZimbabwe yakateerera iri kuziva dambudziko ramakasangana naro. Pamwe tinogona kuwana mumwe chete anoti ini zvangu ndoda kuendesawo kana mumwe chete kuchikoro. Ya, mumwe wacho ndingangoti ari pamakore anoita 10 years. Mumwe wacho anofanira akutenda zvakuma 5 years. Akutenda zvakuma 5 years. Aiwa, tinotenda mabva maburitsawo zvimwe zvinhu zvamuri kuda rubatsiro kwazviri. Aiwa, nevatariri veSlyMedia TV vakateerera, havatinyadzise kazhinji kacho vanowanzotipindirawo panyaya dzakadai. Kana Mwari avhura mikana naiyewo Pondai anogona kutitungamirirawo kuti ndevapi vanhu vangazobatirana pamwe chete nemi kuti vana varambe vachienda kuchikoro sekutaura kwamaita sechikumbiro. Aiwa, ndinotenda maita basa mukoma chenjerai. Zvakanaka munhu waMwari, muine zvakanaka, tinokutendai nekuti tigira nekuramba makatisapota. Aiwa, tinotendawo mhuri yokwanyamakura inoramba ichitaura nesu panguva dzakadai. Mazvita. Tinokutendai, amen.